with the biggest celebrities on one station. Proudly brought to you by Net One, the world in one. Voila! Let's do it. Empaka, a single reason. That is one of my favorite parts of the song. But fanonya nyori farira pe song ye anditi ya matangire ainaita song yacho inini angu I don't understand and chichewa anditi chichewa ya alright inini angu I don't understand chichewa. So when I sing that part ndotanga chiti mulagina nanzelesani zangulala inindelendena ndosha ndoi manchitala sa ndukumbro chumundi zizise uti shunaitu kwa se zaita zakanaka apetila nyota pasile. Exactly. Saga, ine ipano imbuka sei babo. Mulengi. Anati tieni la kusanga la chabe. Osati tisimenyana. Astu. Ura kuti mwari wakati tofano ngiti chifara chete. Mhm. Kuti tingiti chirovana. Okay. Ya mulengi ndiye mwari. Uh-huh. Anati wakati tieni la tinofanirwa. All right. Kusanga la chabe, kufara chete. Uh-huh. Osati tisimenyana. Osati kwete kuti. Osati tisimenyana. Zimenyana. Zimenyana. Oh, okay. Ndo kurovana. Okay. Ah, because inina, kamimbro kandoita gaini na. Nda zoka voice kazi kari kutapira bati.
tumawezi tache tukuru ma lyrics arukura mbakura arama uguina makadi zvenyu baba ini ndinofara zeriki mskara zvidi aiwa inini ndinofara ini nonzi center stage and tinoipiwa ne net one the world in one starangwe ndonzi chamvari and tinotenda kuti na baba Alec Macheso pana apa saka pa interview yedu kati chitaura chisanganisa nechirungu imongo tsarudzo masana mapindura munongoda kuita handitika chamvari chaye chaye aibo deny Mama Cheso in the studio. So we're also live on Facebook right now. Please share the video with everybody that you know and get everybody to come through because we've got Baba Alec Macheso in the studio. And like I said, it's probably brought to you by Net One. So while you're streaming, make sure that you get your data from Net One, the fast quality network. And you can buy your data by simply dialing *171#, select option 2, select option 1, prefer, choose your preferred cost, and then you can also buy your bundle using *111*4#. It's by Net One, the world in one. So we got Baba Alec Macheso in the studio with Ngai Bake. Songi pamaka approach kwa na free man chinzi ngati te songi maka approach na se kupi how shaka famba se free man mwana tinoona na tusu sangana sokanyanya hivi pama phone tunotaura Derek okay sokanyanya sasa akanguri anditaurira kuti ndara pano zvatoti tizoita michisimbisana kuti hapana zvatichazoita kana zvinhu zvangu ndichinge ndapedza zvandiri kuita chingoma changu ndikachilaira chapera then ndozodii ndozokunzwisaimo ndoona kuti muwane zvokuita pachiri so papane kanguva tichingokurukura tichikurukura dzamara azo aiuya kumba anouya kumba nguva nenguva even kuofisi kustudio aka ndoba akazonditrai tichingoma chiya chacho ndechishi ichi ndobva ndisiyira ndikatambondisiyira ndimbochinzwa kuchata iye ndokuenda ndokapasina chorus handiti papo pasong yacho pachingoma chacho iye anga nezvanga akaita alright pachingoma chake saka inini wose semuimbi se mamanziro andakazoita ndasara ndaiteerera ndichiteerera ndikateerera ndika chega bandaiti umu ndopano ndizodi ndizopinda my head ndinyatsonzwa the sense of the song kuti iri kuti kudi ndisanda di ndanya pinda mairi saka ndipanguva yakanaka yakakwana kunge ndichishanda nayo mungati udzotengeri nguva yakareba sei ndakaita almost close to a month wow okay yeah ndichiteerera ndichiridza zuva nezuva ndichiteerera ndichinyatso tsvaga pekuti ndinyatso kuisa pane gwenenzvero asi nemusi waakazouya ndikati right ive chiuya manje indapedza ana ndichiita apaka ndapedza zvinozvi ndo paakauya auya ndovatatora ndovataenda kupi kustudio chitungwisa ndokusika ndikati right ini ndakuita izvi gitaa ndakazoita rikuzoisa ta kustudio maenda mushure meunge ndanzwa mavoices ndaisa mavoicesndokuzonza kuti miratimbotikande tikandidziri futi chine chekuita nesungura apa kutaridza kuti music iyi ingori music mimwe chete nomaita kuti isim dance wo ijazz here afro jazz here asi indinongokwana pane chose chine chekuita nechinonzi music aka zvakandipa manyuku ndaako ndaisa mavoices aya ndaisa iyewo zvikamushambisa kuti ndara apa makazoita sei apa matoita nge chingoma chachenyu kaichachenyu chingoma ndikati chako ndechangu ndechako aka ende zvinonzwika kuti apa ndepa freeman but zvakanyatsobuda zvakanaka kuti even mundiro handipane sadza mavheji nenyama everyone is playing their part ipapo zvichinaka izvozvo izvi saka zvakazondibata zvikandinakidza munguva imwe cheteyo kuti ndaisatarisira kuti zvingazobuda mabudiro iwayo ndaisatarisira kuti chingoma ichi chingazoita chingazorira maririro achiri kuita zvinonzi kuti kona yose yandaenda handina pandosvika ndichishayiwa
Muzimba papi mamota mu spipipi makombi mabazi mago fast ye kwese rikungorira rikungonza rikungorira kana ndiri kana naenda ku Australia ndakasvika ikoko yakatobaka kudhara oh ah kashiti kaya kana ndira ko manje ndakatora mari manje kakazonetsa manje uko kokoko kanzi ngatwe kushene sheti mani wanike ngatwe sheti yoi yeah ndakatenga Saka ndechifunga kuti muchauya nemakaipfeka kana kuti muchangozotiratidzawo. Ndinobvutirwa. Munobvutirwa. Yakaita kuti ngimvute chasenge Sunday, last Sunday, pana tine family show apa. Ndakaipfeka kanga kechi 2 kubva kechi 3 kubva tabva mukunoshuta video rere. Hayi. Umaita dzikurai. Kurai sheti, kurai sheti. Mai wii. Saka ni ndika kura ndo sana ndika peke iko ndiri pa stage David way. All right. Saka ni iri kunetsa sheti yo iyi manje. Sheti yatinetsa yasi. Chaita kuti inetse kuburikidza na music. Kuburikidza na music yatakaita iyoyo. Yakabva yanodi yano touch up kwese yakabva yanosumudza zvese. All right. So this is the thing with the song Guy Bake. I appreciate the fact that you murikutaura it took you a month. Makatora song makaterera for a month. Because good music takes time kuti munyatso figure out sound ya murukoda. Ichokwadi chaizvozva. Then pakuzonoita video. Mamunewo zvamamuchitarisirawo here zvazviri mupfungwa dzenyu pamakaenda ku video because ku video shotika atina kuona baba Alec Macheso. Takaona cool dude Alec Macheso mu video makabva mazvichinja mukanyatso ita kuti vechidiki vakwanise kurelate kwamuri vanyatso kwanisa kupinda mamuri kuti ya uyu mumwe wedu so was that something chamakagara pasi mukadiscuss as Freeman na baba Macheso na Tinashe or it's something that makangonzi let's do this and makazvifarira ndakazvifarira munguva imwe chete zvinhu zvataka unganidza kuti uya kanyora a script ka akatanga atuonesa tikaonesana tikaona kuti right ngatiite izvi zvingatisaita izvi ma footages anganga achiita kuburikidza ne message yatiri kutaura nezisongo nezvayo apa ngatinge tichidai kuti zvanga vakaitawo zvanga zvanga zvangonaka kuti akazongo kunenzera apo napo kuti akangatikadai apa asi basa guru ranga rakadi rakatopera kudhara Okay. Kata tangotedzera zviripo. Zviripo. Ndiyando zvatakushanda nazvo. Saka songi has it opened up a new fan base for you? My fans mamwe amamusina vechidiki diki vechimanje manjava. Zvaita ipapo pakandigonera kuti ndakuchivaonawo. Wana kuti zvakuchibatawo ma age groups ese. Akasiyana ya. Kuti kumashows kwedu tine Vai so uya vatozva kuti ava ndo ha Maloya ma Alec Macheso fans Ona ava vechidoko ava vane vai uya hapo napo zvavasi kubva ta release song iyo ye ndiri kuona kwakuchiuyiwa manje nemizera yaya kuti taisomboishaya ndiona vakatonetsika kune mamwe manheru aya but kana ari family shows kachinji vari kuuya manje tuvanana doko doko so kana kumba ka ndetu wazukuru ndichingomuka ayana kana muzukuru wangu ndani Cheso Junior kanzi Uncle Ben Ibi miti Uncle Ben Uncle Ben kana ayana kazi Uncle Ben hashtag Uncle Ben ayana watakone Uncle Ben kana kati chii wanana kati ngaibake ngaibake wana tuwanana tuwanaizoza tutikoiba zvino vanhu zvino zvatinotarisira izvozvo artist kuti tinge tichiita zvinhu zvinodii zvinobata maage groups ese nekuti nguva imwe cheteyo makitara asi edu isi kwedu kungodii kuridza varidzi vavo vateereri vaka ndo vatinoda kuti tinge tichibata ivavo ka tovavarira kuvapawo All right. Zvinoita kuti vadi vafarire song vainzwisisa izvozvi. Okay. Hazvina mishonga kuti kwakanzi takazonoisa. Romba kuti zviite. Takatambonwa mishonga kuti voice rizobuda rane mishonga richipinda mumushini. Hakuna asi kuti takangoita zvatakaita.
chinwa ndochidzidzo chandinoti vakawanda ma artists vedu vari kwezvino zvari kuya vachidoko vange vachiongorora vagone kunyatsopinda mukati kati mema songs awo vanenge vachiburitsa vaipe nguva yekuti vanyatsogadzira mashoko anotererwa anonakidza saizvo zvisina rangoita kuti ngaibake haisi nyaya isongo inoimbo inoterwa nemunhu wese chembere vana baba mukwasha muroora uri papa unotogona kuterera muri mese pamwechete hee ipapo ndio rimwe redonzo raita kuti ndinge ndichida kuti ndishandidzane nevakomana vechidoko ivava nekuti music yavo iri kukasira kunodii kunoguma apa nokuti kuburikidza ndora kuburikidza nekuti Alright, so I want to ask you, you've been in this industry for a very long time. I think it's close to over 30 years. Yes, sir. Muchita je music. Where do you feel like vechi manje manje are getting it wrong? Vafana? Power kukanganisa. Ndakafara mukuti vakazobuda nemusambo wavo wanoti Zim Dancehall. Taziva kune dance wo yanga gara ripo machuga yanga ripo gaga raga chichichi e ndofa tazovandudza isusu kwa kushibuda onechi ne Zim Dance wo iyo inova iri kurira munomo inova iri kubata misera yevana vadoko ndakafara zvakanyanya sereke but chakuitika ndechekuti pairi kuzofira music yachona pairi kuita kuti isange chizoenderera mberi ndepekuti yane migano pane paino kumira pane paino disaka ipapa ndakaita kuti vange vachidzidza kuona kuti ngatifambisei shoko mune music yakafanana ngati yangofanana ne Bible Bible yakafanana na prophet ari nguva chidi achitaura zvari kutaura kuti chinhu chinotererwa chinhu chine chekuita neupenyu hwedu chinhu chine chekuita nedzidziso yokunge tichidzorana kuburikidza ne music tichitsiurana tichidzidzisana tichionesana chinoita nechisingaiti kuburikidza ne music saka ndokuva kwedu aparidzi tichiparidza saka ngatiparidzei shoko rine chekuita nematiri neupenyu hwedu watakabva watiri nekwatakananga kuitira kuti music yedu inge ichitekeshera beat rakanaka chaizvo asi ma lyrics ndo patiri kupotsa ipapo pamwe pachona nokutika paripapo kuti song iri kuriraka unonzeke sanzevese kana kuti unobata kuno kutonodzora radio kuti andimaona kuti kuenda ukuku apa munenge mine vanyarikani manje zvichiita kudaro manje plus vana vedu vachona vazvinhu vechichecha kwa sekubata kwakangoita kuti ngaibake ikoko anongobata futi izvozvo nenge zvaimbwa izvozvo zviri kolokiyaro izvozvo kaa anotozvibata zvotanga kutodi kutoimba izvozvo aungarozo kuti iwoiwoiwoi hazvisizvi nyaranyarara bati anengaazvinzwa zvichirira dazakasina kunge zvariraka haaimbozvinzwa okay so imimi your message to the vechidiki avava is that imimi makasimuka musina kuimba zvinonyadzisira that's why your music is timeless that's why you've managed to survive as long as you have saka ivo pavari kuimba beat rinenge riri bo asi pamalyrics imimi mukazoonawo makudikitira muchiteerero song zvorivo kuti pane something chiri wrong ipapo handiti makunyara kutaura chokwadi chaizvozvo kuti ine zvino zvotozonishungurudza kuti music ika panzi pekuti inge ichinyatsotekeshera iende chaizvo izvo ka but yaane kumwe kwaisachatererwi kwaisachaterereki pastation hamugoni kunge muchiiridza songo iyo uno mumamuri muno hamugoni kunge muchiiridza nokuti mega panoziva kuti aiiteka tinoteererwa nevana okay saka tichitarisa hedu iko kuzim dance ukoko besides freeman vamunoti mimi vanokunakidza endivanani no favor hatidi uzonzanzi baba macheso vati vane favor aiwa tirongoti vanokunakidza imimi pamunoteerera ndinoteerera maartista indoteerera music dzimwe dzokutika mukatadza ava vanoshanda navo yacho kwava vanotadza kunzwisa kuti mudai moteerera music idzidzi handina artist wandisingateereri ndinoteerera vesana anana soja love ndinovateerera ana tirarira ndoteerera ana freemani vandoteerera vesana boom beto vanaenzo aishavo futi ndinoteerera vese tunjivanaito tunzwa ini tuchitori hangu ndichinzwa ndinoteerera zvese ndoita kuti ndinzwe
Pakagone kwa pansi, pausu, uya kagona uyu. Pakagone kwa pacho ndi papi. Ndoji nyaso patera, misho misho ndi ninguwa yangu cha yuzo. Anachinzu uka, paka filiki zikapa. Paka filiki zikapa. Pati mnozo wa uudze ere, mnozo wa bata ere wafana venyo wana baba. Kuti mwa uudze otete, haa wangu ka songe ya kondru kui farira. Pati eo mbuchi, vanu kuterere ere pa mnombo taura nao. Shoko harina mziviru. Ehe. Asi, ndruo taura. Mnuo taura, mnuo uudza. Ndruo taura, rakumana, ngati imbe higa. Sini sini ita uti mabasaidu aende mbeiri. Ngati imbei, nyazi kuimba zaka wandisa. Doo mashoko wa rima mweche tewoka. Izoko roro enike chingu itika mashoko asi. Chuni yako ndo ya kushingu iti mwati saza. Mwati saza. Onaka, asi tukutu wata chini chingu itejo. Ewa, kashinzika wa. Andima, andima pao. Saka mashoko. Ndoma mweche teo. Alright. Ati maimbiru wacho na ndo anoso siya na manji. Ngati chito, tochishara manje nyayaza, tulua ngeti shimba. Alright. Meso hato. Okay. Tuona kuti, topa value kwa teni niwedu, bose ndoma ritu mabasa edu. Alright. So for now, we're going to have to cut this for now in this hour, because we've come to the end of the hour. We're making way for the news at 2 p.m. And then straight after the news, we continue with Baba Alec Macheso. Please don't go anywhere. It's quite interesting.
past 2 o'clock, the time right now. Welcome back to Center Stage. Shout out to everybody getting in touch with us. This is proudly brought to you by Net One, the world in one. Get in touch with us on 071-283-1172. And today we're using 498-651. We'll be opening up the lines a little later on so that you can get a chance to speak to Baba Shero. We're also live on Facebook. Please do share our video with whoever and everybody. And also, Tibeo, my love, my likes, kuna Baba Shero, guys. So this is, we asked on Facebook, what is your favorite, your all-time favorite Baba Shero song? And for me, this is my all-time favorite Baba Shero song, Mundi Kumbuke. The thing is, I did say earlier on, I don't understand Chichewa, right? Uh-huh. But song is, this is what good music does. Good music, inuita kuti unakirwe, even usinga ziwe shunja orku yimba. I had no idea what the song is saying until now, but yango garagandi bata song yoyi. I have a fashion. Amaya sana fe anasi amau ona zatino ita ngati mukugara pane kubva muwanano mawanana zezes poitika muri pozoita zvinoitika vanhu vosiyana vabereki vosiyana vasiyana mukusiyana kwacho kunoita chakati siyana idzi kusiyana siyana nadzo kunoita vanhu dzimwe dzinotirwadzei kunyanya especially kuvana muri vana vasina chavasingaziva kuti vabereki vazoitirana zvipi vazodii pati vana obviously vanosara ku kuna baba zvinonzwisisika kana pachinge patsaurwa kuti pashanya rufu watsaura chi zvinonzwisisika kwete kuti vachiziva kuti vese varipo vazobereki asi pangwe takai kakusangowisana vakadii vakatsaurana saka ndonyaya inoita kuti mai vakazoshayikawo ndokusiyawo vana mwana achindi ainzi mundirangariro amai amai mundirangarira sara ndega kunokuva kuti amai vasati vafa vane mashoko avakasiya vataura amai asanafe anasiya mau vakasiya mazwi uzafunefune moenda bambolina kuti mwana unonaka mukufamba kwauchenge uchiita ka ita uchibvunza unzwe nhoroondo yekuna baba ako mukufamba famba kwaunenge uchiita uchiinda imamo uchibvunzabvunza unogona kuzosanganidzana navo ndokuti pamunoti amai vachivi asi mai achiviri kuva kuti vana mai mwana weye asvika kuti ndi baba vazowanawo chi vamwe mai onaka kodaiti ana mai vechipiri inzwaiwo vana nherera ava kava vachengetei vabate ivo sevana venyu imimi vokubara imimi onati unoona mwana kuti ukasvika pamwe pachona vana zvinokuudza kuti vanava havana mai varipo panapa ava ndi vana mai varipo ava mona chinoitika nekuona ukasvika mumusha wakadaro unogona kukasira kuona kuti
Sakuri papa ndiko lese. Awa na vasi vana mama ya. Arwana he. Saka muri kudzidzisa ndosa okay ndazonzwisisa ndosa pamamuchireva pepe kuti pamasonge enyu mimi munozama nepamunokwanisa kudzidzisa nezva zviri munharaunda medu nezvatiri kuona what is happening every day. Chokali ya. This is why we have this song mundi kumbuke muri kutaura based on true stories of zvirikuitwa vana mumuri umumumu. Mukurarama kwedu vatiri kuita hongu tinosanganidzana nazvo. Mhm. Asi dzidziso iyoyo ndakaona zvakakodzera kuti ndinge ndichiimba nezvazvo izvozvo kuitira kuti tigoronge tichionesana tigoronge tichionesana vamwe vanoti kuda vamwe zvaitika kwamuri here kuti ine ndiri munhu tese tiri vanhu tinosanganidzana nematambudziko akafanana naiwayo muupenyu tichienda saka ndakaona zvakakodzera kuti ndinge ndichitaura nezvazvo kuitira kuti vanga vada kuti vaite izvozvo vakakasira kunzwa songo iyoyo Icha ita kuti ndi idzoreredze ivagadzirise itigadzirise maona kaka ndambotaura paya ndikati tiri vaparidzi tete tichishumira shoko asi riri munzira dzehuimbiri anati vaimbi ipapo tipabate mushemusho kuti mabasa edu akaka tisatorere pasiripo tisarerutsa toga mabasa akakosha music yakafanana ne chikafu kujga iko kwa music kuti paunoiteerera music munguva imwe kuti unenge wakadzamirwa munguva imwe kuti mumwe neumwe ane songo yake kuti ndoda songo iyi mai paushamwari mwana kuna kugara songo yekuti ndoda kuridzira bhozi akandiitira akandiitira zvakadaro oshandisa songo tutaure nyaya yako chaiyo chaiyo uchisvika kumba ka unosvika uchinzwa mai vaka kavhorume kane kari pasi pasi so vati songo iyo kaka kari kurireka ko kane zvakari kuridzirwa alright so I want to ask you though kumba uko kwanditika maishero pane paunombokuridzirai dzenyu here kana muchinge mavagumbura kumba uko ungokuridzirai kenyu kekutoti munobva mazvati ndotoziva kuti right vatoshandisa dzenyu chaidzo iyo nedzivamuwo maartists dzine chekuitawo ne sati mandigumbura asi havataure asi songo ndoinokuudzai kuti hazvina kumira mushe ini ndinozotaura mazoti ndazviziva zvine chekuita zvine nepapa sorry musikana wangu sotopera that is so sweet kuti even after all these years you refer to her kuti musikana wangu ibhebhi renyu karere chimoko changu kuti kochimwe ndechipi apana papi pacho saka mumboti makambovatarisa mumboti but mwari apa kamunoita kunge ndindakanotora ndega hei ndakanoumba ndega zvinondidzora nekudzura ndangariro kubva mugore rataonana muchaza gore racho ya takaonana end of 85 tikazowanana 86 ndogore randakazvarwa kainini 86 ndiri mwana wa 86 kainini muchaza mwedzi wacho mukufamba uku mukutanga kwaro gore mukutanga kwaro gore oh that's beautiful tisivano tata tambotange kuonana 85 panga uya ku holiday kumba kwasisi kwaigara taigara pa nharaunda imwe chete na vava maiguru akandomukuonana kwatai katangoita ipapo auya murodhi ya ndingati ndi first quarter January, February, March pavhara sikoro April kako ndopa kuzoonana ipapo chimoko icho ndechangu ichi ndopa kuzonzverana nokunzverana vamwe taka zvichinetsaka zvichinetsa aiwa asvo zvandafambira izvozvezvo ndakazobudirira all right so we want to ask you imimi baba Shero as an artist you are one of the artists who manages to perform for the longest time per stage tinotozvaura kuti tikana tichienda kwababa Shero ka one unofanira kunge wadya sadza two kana uine energy drink kana wamwa energy drink because uchatamba you go on for at least 3 hours non-stops and other artists vanoti this makes it imimi munovapa pressure that's why they always opt kuti vaperforme before imimi because kuti unodawo performe after imimi hazvibudi do you feel like munopa pressure kune mamwe maartists when you perform inini ndakamira seartist handi
handi tarisiri hangu izvozvo ndongotiwo papindawo program mamiriro yakaitawo ndoanoda tichidi tichitedza iwayo vati vatenge tichishandidzana navo ndovanozoti ano chiitai kuti dai so imimi tinoti muzopinda apa slot yenyuri apa kumbotanga ava potanga ava potanga ava imo muzodi kazhinji tovanzoiswa pakuzopedzisira pedzisira because munopa pressure ka coming after mabashero is very hard andikati kuda pamwe zvingange zviridzo but kazhinji ndichitarisa ndoona kunge tichiti ndikakasira ndapinda nekuridza ndikabuda ndainda pamwe pachona venue inogona kusara mane vanhu vashomana navo mane vanenge votobuda vakuinda vanoseka vanotiva kuti tirambe takabata chi and imimi whether the venue is packed or not you perform you give it your all why is this because vamwe maartists even vasiri palevel renyu vanotaura kuti haiwa mirai venue itange yazara but babashero doesn't care because you've come to play kana manzi 9 o'clock you're performing at 9 o'clock why ndinenge ndatopo ipapo nokuti kuuya kwevanhuka varungu vedu vatoti varungu vedu vanouya vachinzwa zviri kurira mukati ino mukati mirai takatamirira mutanga mazara imusati vatanga kunoridza vanouya vachiti vachivingei tu vanenge vari muyoka vanofonerana nevamwe zvatanga iro kunza ta hanu aisati yabaka yabaka iro hanu aisatiapindira vamwe vari kwavari ikoko dzamara madrink sati wandei iko kako dzamara atozoti ha kumba atoenda kumba haana kuzouya kushoko kuyako nekudawo kuti vamwe tiri kuti hangatimiri tizopinda pastage kana chii vanhu vazara aiwaka vanhu vanozara tichiridza vachinzwa zvichirira no vanenge vachiuya so you believe kutanga kuperforma ndokutounza vanhu kuti vauye ndokutotanga kwachona basa mangwanani tangirana nei nenguva ndokuti zvinhu zvinge zvidi zviendeke ndee kana vapo pastage ipapo ininiwo kuda vandakatanga kunge ndichishanda navo kubva kutara ndichiri mudikika vakandidzidzisa zvakakosha kwandiri zvinova ndo zvandisitsa pandiri pana panhasi ndichizvitarisa izvozvo kuti ndainyanyotarisisa ndichida kudzidzisisa chaizvozvo kuti zviri kumbodii ndichikurawo ndichiona saka ndakaona ndechekuti basa ngandiri kuti rindichengeteka nganditange kurichengeta inini ndokuti rizondichengeta ndizive kuti basa rinochengeta kurichengetedza nekuremekedza vateereri vedu ndo vane yese Alright, and I also want to ask you, imimi, there's been talk yekuti kumagitare kunobatwa mushonga. Do you believe this is true? Inini kubva pandiri inini kubva paneni ndisingataurio kune vamwe kubva paneni ka mwari vanondipupurira kutaura kwandiri kuita pano handina nezuva rimwe chete handingati ndakati ndakamboti aka kanopisirirwa kuzodai so nizvodai kutaura chokwadi mwari vanondipupurira inini handina kubvira ndambodaro nemusi umwe chete handaubvira ndambofunga izvozvo nerimwe rezuva tichandoziva kuti mushonga but munombozvinzwawo here kunze ukoko kunzi kunonzi kune mandinozwa ndinonzwa saizvozvo avati tozodzoka futi pai vamwe chete ipapo inini ndinozoenderei kunoridza kana mishonga iripo ngogara nakobata mishonga mutemari kanipateni ndai kuti mishonga torai magitare endai munoita show zvotofaya mweya nemari saka asi ndinowanikwa ndiri ndini pungwe ndiripo pastage saka mishonga yachona ino inenge ishanda papi allright ko zvekuti pakambotaurwa taurwa nzi babashero vanenge is a nyau dancer chigure is this true mutambo mitambo iya inoitika yangofanana nebhora yakafanana nechimutare yakafanana nechechi kwatakakurirawo ndo mimwe mitambo yaisotambwa ikoko katakangojoinawo ikoko kuitira kuti tinge tiri momwe musystem sunday padzinenge dzichiridzwa usina kujoinaka unoswera uri mumba kuti unoswera uchimhanyisiva kuti zvikatoona kuti avana kupindaka autodivi saka topinda chete kuti uone kususo you're very familiar nazvo zvemanyau ndaitozvifarira ndaitozvifarira kana zvino ndozvifarira nokuti mutambo but can i
ask you, I mean, since you've been in there, say zvichishoreka, say vanhu vachita kunge zvinhu zvakashata stereke. Mitemo yazvona nemamiriro azvakaita izvozvo. Mhm. Zvine mitemo yazvo iriko ikoko inova inogona kuremera vamwe. Mhm. Ona kuti asingazive ikoko atozi haufi akazviziva kana usina kunge wakatopa. Sava vanotya zvinhu zvavasinganzwisise kana zvavasingazive. Kana usina kutopinda chete ikoko. Mhm. Ufakatozvisisa. Okay. Vamwe zvinovanakidza nekuzoona nokuti ana kuchoina kuti zvinovanakidza vanenge vachitamba senini ndangu zvifarira chero ndisandadi. Mapindamo. Ndapinda so zvinhu vanangu farira hazvinene chekuita kuti ndinganza ndozvine mishonga ndozviri kuzoita kuti vamwe vanodaro anzi hazvinyauka izvi. Zvinyauka vakatopanda kuti harava vato. Those who don't justify but as this is a talent that would have but at the end of the day, it's a talent that any rooter doesn't justify. Chero, even Mugaba, Jamutara, Jotim Mushonga, even they may batter. Kokabata Mushonga Usna talent, as if I just Kumagita, Akuna Kana. All right, and I want to ask you, Mimi Baba Chero, you have a very close relationship, name a band members, Enyu. Makachushka to the point you're quoting Grammar Stance. What Aunt Magashtara Murku bait break. Is this true? Kuti makava tengera ma stands? Icho kwadi. Mhm. Chicha muchakaita sababa kuti mutengere ma band members enyu ma stands. Ndakaita kuti vazive kuti tisipabasa. Nekutaridza kune vamwe utadzo kuti music yangofanana ne chero mabasa amurikuita munomo yakafanana ne vamwe ma companies varikuita zvarikuitawo. Mhm. Saka ritori basa. Kuti vazive kuzochengetedza basa iroro uno tazwana upenjeni yake upenyu kuti kana nguva yasvika kuti unozobvunzwa kuti makaridza makitari aya makamboitei nawo makitari uno anotaura kuti mudhuri uri papa uyu ndakawana kuburikidza nemakitari nemagitari yes nekunzwa kwangu ini nechido chokuzva kuti vandiri kushanda navo ka takangofanana inini ndivo ivo ndini ona pasiri yoga ndorote pana ningiranika hapo hapo andinzo kufara tiri mhuri imwe chete andakaona zvakakodzera kuti white is something nice tiwo vakomana kufara kwangu nini kupawo kutenda kwangu kunakidzwa nekushanda kwedu ndingadi ikaende tichakira nepekugara pekugara kuti pakakosha kuti zvino zviva vakutopedza kuvaka. Wow. Okay. Saka imi, what you're trying to do is just show them kuti at the end of the day nyangwe tiri panapa ngatisare tine something chekuti chiri of substance anditika katsangonakidzwa ine kuti vasvika kuma gigons and then zvongopera zvakadaro. Zvopera papa. Hey. Ndakaona kuti ininiwo pachezvangu andinzi kufara kuti uyu ana pekugara. Me as a bossy, a failing one, when you—that's how you feel. Those demanded in me so. Okay, and Mimi Makambotaro, mentorship is your calling. Kuti muruda kudzidzisa na vechidiki. How are you doing this? Muruda kufamisa sei mentorship. Pane program iripo here kana ndemwe yekuti munenge mango sport omfana wa muri kufarira mungoti ndakuda kushanda naye. Mukufamba emondo mandro sangana ne. Mana vane zvipo zvakati kuti kuti pekuti ndingavaisa papi ndo munenge maona sei vanenge vauyawo kupefomera here vanenge vakupai macd here vanoita sei kuti kunze uko pamwe kune ari kudawo kudzidzira kwamuri bada rushaita osvika sei kwamuri ndinotaura nevakawandisa chaizvo pamudzinhare pandinofambawo ne Redcross chitawo imandari rejuti dzangu mumamisha kupi nekupi ndine ndichiona imomo vamwe vanomboshokesa vamwe vanouya ndandogona kutamba inini vamborova music apa urova wotamba kana kuti taenda unoridza masvingo tasvike kune vanouya kushow but not toshedzera kuti shasha dzirimbo here mukati umu ana tiri pashow then kuti kuti waninga auye tione akamirira masvingo yose obva atosvatikira pastage obva adoba adoba totarisa kuti kubva kuchaunga vari kuresponda right ipapo nesu tichitoona kuti uyu kaka akawana nguva chaizvoizvo kaa anotsedza toto totora kungoti
tinogona kuzowanda usikatasika 4-500 vanombendi so far 32 company really 32 in your company yeah one band members management jese okay yeah. All right 32 saka vacho vanotamba pa stage vangani pa stage to participate pa 5 15 Yes. 15 on the stage at a time, mm-hmm. including Baba. Mm. And then the other 17? Kune my drivers, kune my engineers. So this is a fully fledged company. It's a business. At school, it's a tech shop. Ichokwadi. Roba dati, tisa atorere kunge ndiye lambe Makuchare. Makuchare ane chekwita, ne mabasa oma mwesa kanko fanana na roba tono wa mwaya. Tikatorera ticharerutsa atina kwatinoenda nguva imwe chete mhuri iyo yose iyoyi iri tiri kurarama kubva ipapo kestamberi kwazvo apa pa 32 yotose tiri kurarama misha 32 iyoyo iri kurarama kubva ipapo saa tikaita toita zvekutamba nazvo hazviite kaboma yes 33 families are going to go hungry anti munobaona mani zvarati tikatora sedambe kamakitarika hazvibudi hazvibudi ngatisei udzamo hwedu tiitarisana namudhara the late mudhara wangu Samanyanga tiitarisa kuna namudhara Mukanya tiitarisa kune maartist akaita sana baba James Chimombe vanana mukoma Chibadura vanana kuma lena dembo vanana baba Six Manatsa nemadhara vanana baba Manyeruke vanaka vakayarutsa mburi dzavo kuburikidza nemakitare iwaya andai kuona pakaipa makitare andai kuona kumhura kwavaita mabasa avo akaita kuti vasvike pakuita zvese zvavakaita Okay. So you're like I said, you're treating it like a business because you don't want to fail. And I'm sure kufuera kuneva nuva vakatari sira kuamuri. First preference yangu ndotanga kuipa kuma varungu vedu vatoti susu. My fans. Ndo varidze mabasa edu. Right. Ndinozwa kuti ndozwa kuremera kuti ndovaitira ichimwe chingaita kuti vazoti zvamakuitazvo kaza nguva yangu zhinji ndekutarisana ndekuona kuti toda kuitei ndikaitei chingaita kuti tirambe tichitererwa vateereri varambe vachiona pangava pashow ngatiitei izvi zvinoita kuti tigone kubata meso evarungu vedu munguva imwe cheteyo mangwana vauyiwo vakati wandei shamwari inonoudzawo shamwari yayo kuti takaona show ukagwa kuti hei mawani takanakidzwa mangwana anouyawo vanouya va3 ichiwedzera namba kuburikidza ne zvandofiira kunge ndichiita pastage paya paya zvati ndikapinda pastage ndatopinda pastage saka ini ndiri kukubvunzaiwo mambotaura nezva baba Mukanya vamapfumo pane pavakapa koment vachitaura pakashayika Samanyanga vakati hanzi nini navamutukudzi tisita tiri international nokuti taizikanwa nevarungu kunze ukoko and then he said kwete zvenyu zvavamacheso vanotsidzikanwa kusvika London imi makanzwa sei muchinzwa koment iyoyo paya ndakanzwa kufara ndakatonzwa kufara kuti vatotaura kuti akazivikana kuengland waraka kureva kuti ndakatofamba tobva kuno nemagitari achona kuenda muuk ona nekuamerica kwachona ndakanosvikako ndikaridza futi magitari iwayo muamerica imo tikatenderera zvokuti muamerica imomo mairidzira chii mairidzira mazimbabwe chete here kana mairidzira nevarungu futi veikoko vanenge vakasongana anemaona saka mukutaurawo kwavo ndona vane kutaura ndakaona kuti kunguruva kutaura sevanhu vakura ona asi zvakatondinakidza zvakatondinakidza kuti vanhu vaitarisira kuti ini ndichazopa mhinduro yaatimunoona vatipanemamutuke vanhu kaandikwanisi endeni handitokwanisi nokuti maelders vedu vayavaya ndo vakatitangira mabasa aya kanepo nazvino ka tototeedzawa magwara avo so ndotonakidzwa manje ipo papa zvakatovhurawo mimwe mikana futi bcause vamwe vaita mudhara angambotaurau vafanira kudai so
tika tubuda kutuenda huku nizimenyika iko kwa kawanda wakati aiwa wakambo sika huko wakasika huko asi ainya ya zesi kweti sita urekatilo na kizoma anti natadiwa we kwepe dhanzi baba macheso avaru wadzi wene munu ndino wada waka daro keep on keeping on baba macheso msapindure o tadi ndote ndani mashoku wa nuti mungu waya uchatanga uti upindura nizuzi already watu wana sika focus paneso wangu waka let's stay focused yes. Okay. Yeah, so I'm going to find out Muripanap. Muruguru am Shinap. Then Ukumazi Sister Lee. Kugosi. Eh. I'm sure I saw Kuno Koko. And Jan Zuki Manji. And Murguna Manji. All right. Saka Tansamberi. Hey, I'm about Tansamberi. She's not to see Sasaka Wanda is also. All right. Drop on the one is Imimi Maga and the money new management. You wanted to go international, so Anzi Maga engage a new management. And is it from advice Yakata or Rone Nayo Vamkanya Guti? I'm see international or Imimi Mahango decided in now I want to have international management. Yeah, kushalizana. Kutuna kuti ari miri uko nikati Eriki, ndi Eriki yeye. Ataitwa Neswa yeye. Ne, Neswa ke Eriki ndi right. Artist of food. Okay. Ano muna ari kudzidzira sungura vandiri kutodzidzisa sungura ari kwa ari kunowe. Nekuonawo ma programs kuti isusu tinofanira kuti tichiwaridzawo mabasa edu ikoko. Kuna iye nukuti iye ni kurupo raki iko ranori za laro ikoko. Tine program yedu ya tuwa tutinge tichizo ita echi kama cultural exchange. Kuti iye siku ya kwa nita wakuno uku uya tourism na ye muno muma mashuwa za katu kutika utuita month. Tina ye muno mu tumpo pinda wana ye mamisha uko uko ashuona ashiza o cultural yedu ye muno. Azoka kwa kesi tuzoita trip kwenda ikoko tunaita month trip kutiridza onavo tichionawo magariro avo eko ikoko ndo chimwe cha chakaita kuti ndinge ndichidi chimwe cha kuti anga richi sa manager anga chidi achita rezvaro. All right, ikoko. Okay, now I understand. Tine ari ku South Africa Victor Stole ano mirirawo ma shows atinoitawo ikoko kunze uko ku South Africa. Kuti tiwane kuruzire ndiri kuti tiwane kuenda mberi. Okay, now I understand. All right. So also let's talk about digitization. Ekos no manje. Imimi you are a big victim. You can imwe nyumvura kana pauro pa it's fine. Pakaitika pane pamakambokwara because of piracy. Album yenyu my plan out to release at Roti Fambe so but you made huge losses because of piracy. But now nenye digitization uti music yakungo downloadwa from anywhere YouTube internet chi. Imimi is this something that you have decided kuti makwi embrace? Izvozve digitization nezvoku downloader or maybe maku muchiruda ku continue nema CDs. Muri zvamusa sei? Takuita tichifambirana lenguva. Nokuti zvapo izvino zvindo zvapo. Ma CDs yezvinozi mumota mumasa atorera shato atuna radio ni shato. Saka takuchitoita izvozvo toto upload music dzedu paanenge vachinodi vachino downloadawo uisawo paipa. Saka maimbrace izvozvo zvedigital zviriko izvozvo ndo zvatopete takutomira naizvozvo ende ndozvitoripo. Apana pa patingamboti apana way out. But do you feel like piracy is still a bad thing? Because I know we Zim Danso, they like piracy because they feel good in those native music away tender aesthetic faster than selling a CD. Piracy story pushu shirutona mishonga ingato rapa piracy ukuti nai vanoti miririra artist muno makata se national as council tinwe zimura tina ku ministry minister Kemisi Coventry va rambe vachiimba nziyo iyoyo even ku parliament ikokoka vange vachi vapotsere nawo iyo inge itaurwe nezvayo izikana chaizvozvo kuti ka piracy chirwere chirikuuraya. Saka still murikuti mimi no to piracy, handisi kuda nezve piracy whether ine that music yangu iende kure inini no for you no ngaiende ka
kuti but nenzira chaidzo chaidzo tichiwanira zvatikuwanira isusu ma artists okay kuti munguva muchiteuka vana vedu avazombofa vakapinda mupi mu music industry kuti zvinge sechabhadhari all right munhu ari kungo pisa music yake obva anomira marobots mutown umo anonasa amira pakona apo kaboxera kanaso musoro wezwaka apusha ma volumes anga chifana kuzouya kwamuri ngona mari angotora aisa muhomwe aenda kumba kwake atisa ana chawana ini ndiri kutokwangwa ndiri kuku aona kaka ndo vanozofamba chitaura kuti machesa hapera mudhara akatadza kuita mari zvine musoro akutotendetsa kutokumbira mari hapanoona but mabasa edu achiurawa saizvezvi vana vedu havazombopinda mazviri futi because vachangoti hazvina kana nebasa resezvo hazvina vazvino unza ofichi tichitarisa taumba upenyu kuburikidza ne music kunze kune ma artists variko vane upenyu varugara upenyu ringati vagara upenyu hwepingi nekuda kwe music iyo havashandi mamwe mabasa asuti vanorama ne music iyo so vana vedu tikutouraya right aisina kwari kuenda mimi apana chazvosifarira alright nokuti hazvichabhadhari okay aka piracy ka yatiuraya yavhiringidza zvakawanda iri kuuraya maartist iri kuuraya music industry dai paonekwa padzikiwa mutemo wekuti achaonekwa achitengesa ngaasungwi kwari kuenda kunohodha iyeye ari kubhena ngaasungwe iwe uchatenga vachionaka iwa une mutongo wako mokuti wapromota uyo ari kunohodha ungazviti ndiri fani yamacheso kana uchitenga cd parod hazviite andimunoona vach you can't be an Alec Macheso fan kana uchitenga cd parod kana uri Alec Macheso fan ino unotenga kuna Alec Macheso kwa chaiko wokushow kwake why are you buying pa street of party ndiri fani yamacheso masystems apo kuti music inenge yaka uploadwa kuti you pay odi song yakuda uruda one track iri wabata renga wa pa iTunes and so forth 3 cents iyo ingava chiyo kaka asi wadi you benefit from kamari kari kuenda uko kuna artist right ikako kama ka percentage kari kuenda ukupi kunoko kakutoraramisawo company ine vanhu vaya vari kushanda uku isusuwo company yeduka takutorara mao kubva ipapo alright saka isusu takuda kuti tichivhura mafone lines titaure nevanhu vane time vakamirira vachida kutaura nemi 498651 that is the phone number but I just want to ask you real quickly makazogadzisana here neainzi Donald Gogo wamaishanda naye Donald Gogo ndikati handina dambudziko naye akambo uya akamboinda ndikazomutsora futi akauya apa akadi akaendazve handina dambudziko naye nokuti handina panamba pandikanda kambomira show kauti pane masongs atakasvetuka kuridza nokuti ihapo kuti kubasa kwedu tine matine masabho aripo anomirira kuti uyu anogona kuridza zvinoridza uyu uyu anogona kuridza zvinoridza uyu kune anogona kuridza zvandoridza inini ndinogona kuridza zvinoridza uyu saka hatina dambudziko nazvo kunyanya tototi kwaari ikoko zvinhu zvikone kumuenderawo mune zvakanaka all right okay and lastly mamuri kuAustralia pane video yatenderera muina sister vanga vauka kuhagai vachiti ndinaye I'm with her I think this is something that a lot of people want to understand was she just a fan or maybe vanhu vakamhanyira kupfungira zvisirizvo no sitiri vanhu vevanhu ina ndigone kumusairira auya pandiri munhu akatanga kutondionawo zvemusi iwowo mukutaura kwake iye aitocerebrata zeta birthday rake raicerebrata papa vabereki vake baba vake ndo vaida mundikumbuke zvakanyanya vabereki vake vana vakabva munomo kakare vabereki vake vari kuk iye ndiye ari kupi ari kuAustralia aka munguva imwe chete aitoti ndira kubhirivisa mama kwavari kupi kuuk kuti darirai ndinavondatika I'm with him. Mama, I'm with her. Okay. Mama, I'm with her. Okay, now I get it, yes. So. Yeah, but in denaye. Denaye panapa u. Nyamga kuzai kuti itoonai kuti ndinaye. Alright. Ndinaye itopilivaya kuti ndinaye panapa u. Aisatarisira kuti ndingazosangana nawo.
Nae na machi yeso eh. Una kafarisa kutika akaramba kaita ngakato omarara muviri so. Unaona? Okay. Saka na banavango banyira kufungira. Vanoona we havaoni vanongoona vongotaura zvavanotaura pati hazvisiri zo mwana namudoko seri kuti aka anezera na Fed Boni yangu. Mwana namudoko akajanisa. Anaka pandiri vanhu vanongotaura asi hazvisiri zvandotsvagara nazvo and hamwanzo adresswo zvinhu zvakadaro because like you said munoramba mune focus pazvinhu zvamuri kuita kana ndimiwo ndingadaro here ndingadaro here kana ndimiwo please tudze hanzi kana ndimiwo munovafungira kuti vangadaro here aiwa tudzewo pa WhatsApp nepa Facebook Live. Alright, ko album tiri kufungei, what's happening with the album? Album tiku ezinza patiri tiku ndora tikuvesa. Tikushanda naro izvi. Pano makatanga kutanga kwegore makati tanzi ndikuvesa. Saka chakungo polishwa polishwa. Ndafana kuti ndiburitse ndikaona kuti achi ndika doubta nacho. Andigona kuti ndikoti ha mira ndikodi ndikodai nokuti paichabuda song iyoyo ka. Ndine ma doubts nayo. Ichauraya tempo. Brand eh. Zvese saka kuri nani kunonoka asi ndichibika chinhu chi chokuti kana ndopakura ndounza kune varidzika vachatenderera vaunzwa vazoshuva kuti ha ehe ndo chaizvozvo zvavagara vachiziva kuti masystems avo vanodai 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 akarifanira kuzoita nokuti haano zvaakuita chero ndikangodai so chete chero ndikangotora ngoti ha chibage nechicho nechicho zvakungoita ndikadaro manje ka ndakuzviuraya ndakuchiuraya futi industry ndakuchiuraya ivo vateereri ndakutovaurayira. Alright, ndoda kumbokuverengerai mamesages. Hanzi Naomi Mangombe Bashero havasi Uncle Ross saka vadaro tindogumbo hanzi baba Shero havadaro. Vitalis Mashaya Mombe says kuti hanzi baba Shero havadaro munhu mukuru baba ndinokudai amuvhaire imi muri munhu ane hunhu ene muri munhu wevanhu. So ndozviri kutaurwa pa Facebook izvezvo. Ndoda kupa kutenda Sereki kuti vamwe vanenge vachiona zvandisingationi ini kuti vari kutoonawo vanotobelieva ndamudaro vanenge vachitotiona patiri pese tetichitariswa aka ndichiti pandiri pese handifanira kunge ndichiwanikwa ndiri paoffline and handifarire futi kunge ndiri paoffline kuti ndakatariswa nekuburikidza kuti ndiri muimbi wavo. Yes. Dan andisiri muimbi wavo vaimbonditarisirei. Vaimbokutarisirei. Alright baba, mimi tinoda kubvunzaiwo futi nyaya succession plan because imimi pavana venyu pane vamuri kuona here ane kakuda kana kufarira zvekupinda mumagitare and kana pasina kana aripo muri kuitei zvekumugruma mwana iye? Mbvunzo wakanaka. Ndine vana vakomana vaviri vari kukumba uko na McNulty na Marcus kuti Isau na Tatenda vakatondishamisa zuva rakati ndara isu tuda kuita zvemusic ndikati mnada zvemusic nemizera yenyu munofarira music dzipi zvimutanzore kauti chikanzi tuda sungura ndinoda kuti dzasungura nezuro nalune show family show. Sunday mamne family show. Alright, family show vana ava vakauya kushow. Isau anoridza bass guitar, Tatenda anoridza rhythm guitar, vachiimba vakadaro vari two. Vakandiridzira namaishero vakauya ndikati imboya umbonzwa zvekuita vana vako kushow. Ndobva auya musikana wangu ndovata vapinda vakomana vaya ndobva varova shedia. Really? Vanova shedia vanga vari kunze ukakaka vaitoda vamwe tiso tirikuridza kuti vatori ivo vakomana ava. Saka muri kuvagruma vana ava kuti zuva nezuva izvezvi ndakavati vafanira mi mukai gitare moswera gitare ko kuchikoro manje baba kuchikoro kuchikoro vakati ndakatiraya ndatiraya moona vakomana zvavanoitavo ndakazama ndazama vakomana imboita zimabhuku imboita zimabhuku modaiati no shungu dziri kuchigitari vakati ti mabhuku hei but tinoda kuti tiite izvi
Makitari alikati wo alrighti ibo kutungwa ita utishandika imbo ita ituone maita za kanaka kuti amuna kutimumiri kutitanga tatoru wanerufu mbozo ti atakuno karachi basara itu wana na baba. Alright, baba, last question before we open up the lines. Imimi kuma show muno anzo chema na mchinge maona mafanzi nyo akura zairudo shaka nyanya stere. Chim, are you an emotional person or by nature kuti msodze nyuri paduze or mnenge manyanyo batu kwa shaka zama stere ne rudora mnenge marati zoni mafans? Kajinji nilunzo kurafuti kuti ndinopa rukuzo kune mafans wedu isusu ndo warungu wedu. So anike waita kwa ndiri zingezekua ndire ndaona zingeza naenda wana mkatime ya ndiona uti munu nishido cha haisa ne music pane mangwe ma lyrics mamwanozo mbonditi bati ndichitarisa ninge chitika futi mupe mkati utika play a song ii ine wawiri watatu waneshe kuita nayo wama anova atobatikana ipapo ututanga utodi watanga kutochema nini inini tuwafu za tundi bata wakunyanya ipapo kuti aaa shem ndaya song ii ya bata uyu ya bata uyu ya bata wani papa saka aka saka nizara nizisi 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 zini chekwita ni song ii ok iso so sinondipa futu tindi batika ni maziri uye ni kufara kufara kuno zoita chima fenzi kumekwa chona kuneta tukutika ndo diiko ndo tine makumbo futu esaya kumburi kuzanya ni papa gitari rimuri chizanya waya ni ii maoko chizanya ni kuku rimuri chizanya ni kuku sese msoro chiruwa ni papa ndo shaya kuti ndo wani tine ii munguwa ino ii osaka ndo suno basa kuchemeza ii ndo wani tine ii munguwa ino ii saka mso zenyu ndo ini ngechoa tenda kufara ndo ne kakufara saka makanozo uya kakufara fara chaizvezo kaka kuti hey vanhu vangu ava ndoshaya kuti ndoaitirei na handikwanisi navo endee handidi navo 498651 call us up right now and speak to Baba Shero. He's in the studio. Ngatibvunzei zvatoda kubvunza and please remember this is a family listening station, so try to keep your comments respectful at the same time. Power FM, hello. Hello, tiritaura nani apa? Na iwo fan my Jesse. Elso ntaura na Baba Shero. Eh muri sei sei. Aya muri sei sei. Ni sei Baba Shero. Tinofara seri kunzwa kufara kana muchitibata izvo zviti muno muimba yemhepo. Ndinonzwa ndinonzwa. Munoti golera mtara. Aiwa ndinoda kupa kutenda imi ndimoita kuti tidaro manje ndichitoshaya kuti ndingakuitirai seni kuti handidi kuti murwadzikane sereki aiwa mdzara munondigonera especially pana 1940 nasimba mukaka apa mdzara pakaipa aiwa ndinoda kupa kutenda izvozvo zvautotikurudzira kuti tione kuti tingaita zvipi zvimwe zvingaita kuti murambe chete muchititeerera saizvozvi. Alright, 498651, we got Baba Shero in the studio. Power FM, hello. Hello. Hi, what's your name and where are you calling from? I'm Amton Sinede, I'm calling from Chuota. Amton, Tarana, Baba Shero. Hey, from Dara. What did you say, Baba? I'm Dara Chipondi Chenyu. And Chipondi Chenyu Mdara. I'm sorry, Zonzwa. And Chipondi Chenyu Mdara. The Baba Anton. Armstrong. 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 Ndanzwa manyuku nekutaura kwa maita onani paimba yemhepo iroyi ndaisatarisira kuti mungange muchiteererawo munguva idzodzi zvokwadi here. Vaenda manje ba Armstrong. Power FM, hello. Hello, Power FM, hello. Hello. Hi, what's your name and where are you calling from? I'm good, no, Taurai. Taurai, dzikiso volume radio. Taura na Baba Shero. Baba Shero, vigni. Ziri sei, Baba? Ndivona, nonzo manyuku pamunozoreza keso kwaya. Anzi ndonzo manyungu nyungu pamunoita reza cheso.
Ayo anuna unakupa kutenda ipo pa hapa uti. Mimi ndi mureta uti tite manyuku iyo waga. So amuroto ita zozo gazo. Isto vata tuta. Mimi kama kuna tingira ma fanzi nyuma ngina moja zinyuma sim. Anzi ndimega makagona utengera vashandi venyuma stands makanyanya. Baba ndoda kupa kutenda ndila kuti muone kukosha kwemabasa edu ndolo inini kuti vakati kosha vakomana. Sorry about that. We lost the caller. Anzi ndimi makagona makatengera vamwe nyuma stands. Hey yanzu ndi kutenda kwangu chete kwa vari ndiko kuti ndichida kuti vaone kuti zvavari kutiitira ka handisi kungo gashira nini ndogandi ndo ndonganidza ndoda kuti vamwe vangu tese tinge tichi tripakanaka kuzovawo kwangu kuti majuisi ari mbamake atobvawo apa noero abvawo mbamake mike abvawo mbamake neni zvinondiita kuti mwoyo wangu usunungukire kuti ndoza kuti murizo zakutobvawo mbamadzo. All right. Power FM, hello? Leko na didi ngila kuzangala na chapiu. Ana didi penyana. Aisirewa maimbiru wache. Gawa baba ndi didi zai papu. Iba bandi gawati. Baba. E muri sei. Ziri sei baba. Aiwa, tunofara seri chinzo mshinaro so. Nazwa. Nazwa. Kudi mulenga na didi penyana na chapiu. Gani kubatisha imanje ndafara seri kuzoti mkuto wawarira kuti mkuto pakona kuti mulenga na titienera kusanga la chabi osa titizimenyana chiko ipapa Power FM, hello. Hello, ndiko omertendo ziki kwepweti taraina babashero. Amacheso. Mairu, munofara here mimi? Ndinofara. Ndimuri top chatera ndokufarira zvingaite amacheso. Ndoda ngupa kutenda kwe. Parise pa epatoni apa. Pari bo ada fara zvingaite ndabvira kudhara chingoti nai kuti phone namba dziramba. Yakata futi phone yacho so manje. All right, today. Mwari wangu asi zvazoita kuti vatozopinda pamhepo yazoguka zvayo but vapinda pamhepo ndanzwa. Power FM, hello. Hello, Kambari. Hi, what's your name and where are you calling from? Akina from Rewa. Taura na baba Ashero Akina. Ashero, magadiko. Ndirani muri sei? Tiraiti, ndoti gonera baba Ashero. Naika? Singaite saka ndikuti pamberi nayo ngaibake. Ndoda kungopa kutenda hangu so ndingakupai mamillions mangani enani emagonyeti akasenga masando. Ndinatoti masando dzenyu chaizvo izvo. All right, Power FM, hello. Hello. Hello, Kunzai. Munonzani muri kufona muri kupi? Alright, I'm sorry, we're gonna have to cut that one off. Please digitize volume your radio. Motere on a phone. Quedo tera nepa radio. And itika. Power FM, hello. Hello, how are you? I'm fine. What's your name and where are you calling from? Genius from South Africa. Alright, Genius from South Africa. Taurena Babashero. Hey, Babashero, magadigo. Musha, Musha, Zuri say Baba Gini. No simba say iso. Roy ne basa garo rwenderi. What is it from Zanzia? Pamzanzi paraiti ndotoenda kuti mweta muchitifunga kunoko. Iya ndoda kupa kutenda mani ndaza kunakidzwa sei kuti muri kutoteerera henyu pamhepo mutoripo pamzanzi endei ndafara seriaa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 a
kabvisa oka mari kashomanana ikakuti ndikabatanidzawo nevamwe parundi basira ndione kuti kuvakirawo vana ivavo vagonokudzidzawo vari mui vari mukati pakanaka nemabenches nema exercise books zvakawandisa takatiendesei paskuru ipapo nevamwewo shamwari dzedu dzatoshandidzana nadzo tobatidzana navo vakazotibatsirawo kubatsiridziravo kutipa zvimwe zvezvimwe zvekunovakisa ipapo zvese izvozvo kuburikidza nekuti dai kusiri kuti paresinenge ichitiuraya ndinga ndo zvimwe zvimwe zvandofarira kuti chibatsiramukare makatopedza mablocks enyu iwayotopera takutotarisana alright Power FM hello hello okay hello hello yes hi what's your name and where are you calling from My name is Lloyd how are you Bashero papa ndiri nani muri sei imi tiripo hai ndofarira murume ndokasimbisa murume kuti kana uchinge wayewa wafungaatirozonzwati nyaya yekuaustralia yakazofamba sei nyaya yekuaustralia iyo aiwa iyaiyai nde vateereriwo vamwe vaitorerawo ndepasipo asi ngoti taka taendera kunofadza ivo vaya vamakaona tiinavo vanga vatouyawo kushowo asi nyaya iyi tatoitsanangura kudhara kaiyo saka tongoita move on handiti ka 4986 51 Power FM hello hello dzikisaiwo volume radio totaura nani muri kutaura na Ruben Manjera pakambuzuna allright Ruben taura na babashero mudhara vanondigonera munoziva ndikuda kuti nditaure chokwadi mudhara ava ndakatanga kuvaona yanga iri big five vachirovera paglanis arena apa ndokunga pava pakashota tongai mwoyo mazuva ivavo vachirwara zvisingaiti mudhara vanondiita bhomani ende tinongoti ndo vanofadza mhuri yedu zvakanyanyisa zvokuti takatongokura titongoridza macheso ende uchiva tinongodzivisa kuti ndo bango remusic chaichaira ende izvozvindoita seko ndovaitira chiko because mumwe vakapinda vakabvongodza amen hello we lost the caller what's your comment to him munoona zvandabva mukutaura zvaizvi kuti mabasa edu ka tinenge takamonitwa tiri well monitored kangowanikwa uri kuout of rope ka wato ipapo zvakutanga kutodzikisa mabasa andimonoza kutaura kwavari kuita kwavo vari kutaura zviri kubva pasi pasi pemwoyo wavo unogona kuzva kuti munhu akutaura zviri kubva pasi pasi pemwoyo wake asi tofanira kuramba takakipa chi izvo zvavari kutaura mabasa edu ati vatanga vatoona pabig five apo tichina shamwari yangu the late tongai vanhu andoda kungopa kutenda kuti vanhu vanoronda isusu vanotironda akandogona kungopa kutenda hangu nongopa kutenda nekurudziro iyoyo Unfortunately, time edu yako yapera but we want to say thank you to you Baba Shero for coming through you are a very busy man I think mukoma tich ndakavanetsa ndavanetsa ndikati ndokumbirawo Baba Shero kuti vambouya pa center stage especially my fans aikumbira so tinoda kutendai Baba Shero mauya aiwa tinotenda chamvare tinotendaona mukoma tich vauya nemi kubva musi uya wataurana paya paya rikata kunotonga ndikati chamvare handifanira kuti ndimuvhirikidze ndofanira kuti ndiende paimba yemhepo kuti ndoba tinowanawo mukana wekutaurawo nechi nemafenzi edu saizvo so ndongotenda allright so kana paine vari kuda music yenyu mukoma tich just come quickly mungotipa four number dzekuti vanhu vanoda music vanokubatai sei endei pamicrofoni iyo vanokubatai sei vanenge vachida four number vanenge vada music 0772 0976 390 290 and 0772 0772 218 218 752 752 yes alright nema shows vari kuda Baba Shero and so forth yes vanotibata ipapo manamba sataura idzodzi alright Baba Shero all the best and you inspire people like me because pane kamwe kahunu kamuinako so kekuti ndotarisa kuti ngatitarise kumberi ndozvandabata inini saka zvimwe zvichataurwa ugotsi kwangu handichachevo kue ndotarisa chi kwandiri kuenda uko ya chokwadi chamvare ndoda kutenda kuti newe wataurawo saizvozvo asi nekuti mwari vagono kuita zvakanaka uramba uchititefenyurira uchitifambisira mashoko kuvateereri vedu mune zvakanaka akatsetseka saizvozvo ndoteerera seneke maprograms akati wandei amunoita
Aiwa tinotenda baba Shero. The time right now is 3 p.m. and it is now time for the news.